Poets or release an EP. Remember, you had a song. I did listen to the song, and it was released, I think, a few months ago. And it was a collaboration with Boishona. You're talking about collaboration, Afrofusion, and Dokweni, Kogo Kwamapita. But I saw the song again with Boishona alone on another page that's on YouTube as well. But your vocals were not there. Can you explain what was happening? It was the same song, close to the same bit. But when remix it? Hey, those are not. Is it a remix? Is it a remake? What is it? Nditoro confused because ndakaedza kuda kutombofonera Boishona wacho ndimubvunze but angasiri kupindura zvake but zvisinei takatongoshamisika semashamisikiro amakaita ndo kutoshamisika kwandakaita because track ranga riri paEP ende zvinhu zviri kutozikanwa. It was your collaboration with Boishona. Yes. Okay, whose track was it? Track inini because track ritori paEP hatingambotori rangu handiti saka pariri paEP rangu iri takatoronga zvekutoshuta video zvese and in fact hatina kuita zvai zvekutosenderana mavocals no takatomudaidza akauya kuarea kwangu takatorekodha nestudio inonzi Honeymoon Records takatorwa track redu rakatopera zvototi makaenda painternet unotoona kuti patori ne2 madhets akasiyana rangu ndo ritori older than his inyowani saka anditoro confused ipapo ende inyaya hombe because ndogara ndakafonerwa nawo kuti ko akuita sei wakatengesa ngoma redu here because ndakaedza uri pushawo ndokuzikana navanhu vakati wandei saka zvinenge zvakuzomakisa manje apa pakuti maybe pakurekodha pamamuya azoneka kuwirirana here pamwe uno zvanga wakapromisa mukomana zvausina wazofulfilla you get it saka ndinazotidza kuti right titaurire the making of the song tikatimbopinda ipapo the making of the song unozosvika moti song yapera song yakubudisa song handitika kuzosvika pakuti ada unogadzira video chingoti brief how mayazofamba sei kutotanga kuti wakudotanga kuti sei usina kutsvaga yayo usina kutsvaga message wakutanga kuti Boishona. Zvakaitika ndizvo takasangana kuamplifier festival right so ndakastaja iye akastaja kahiti karukuya emanigeria kunacheba kuna chingungutengu ndotanda kuita handiti tatangoti let's hope tichamake something someday handiti then taka-exchange first time onane nekutozivana right ndaingoziva the song yake yakaita jitiya but ndandisana mboona so ndapedza ipapapo ndakamufonera ndakati is it okay kuti zaita se ujene patrick rangu randodesa paEP. Saka the idea of the track itori yako kudala ndio yangu let's go then achibva atichi it's okay toenda kustudio ipi ndakati are you flexible kuti uye kuside kwangu handiti then the first time akabva atoti no haisi nyaya rega ndiuye but I have to go see someone then ndakapedza zvandikuita ndoita se then achibva atadza kuuya then chibva ndatofona manheru acho ndakati maita sei ndakakumirirai baba studio session ndabhadhara zvese ndabhuka ndimakudiwa achibva ati ndoya the following day then the following day zveshuwa akatouya then atouya takatotindira nemuhudhu akaskirimirwa vakakomana then takatoenda takatotenga futi aita sei zvese atopera tataenda studio tiri mustudio manje tabva taridzirwa beat right pakuridza beat takati onaka beat iri kuda something nyaya dzerudo but tichitichi bebi ngaridzoga then ndakaisa this other chorus yandakaisa ndichanatsozoenda atichi achibva ati yakadziya but haisi kunazosvika point yatiri kuda let's try this one chibva ndatoti can we share chorus yakatoti ngatishare chorus iyoyo then patatiri pakatoti ndiedze kushare naye the chorus my producer akabva ati your voice rako riri a little bit deep chingoti uya aite sei arove chorus zvinakidze wozopinda malines uchiita sei uchispita mabhazi aunongoita then chibva tatoti achibva arova chorus achipedza urova chorus chibva ndatospira mabhazi song ichibva yatopera then takabva tawirirana kuti video redu takaita this video handisi kuisa papage pangu tichaita zvai zvokuti tinopa mabloggers otitenderedzera video chichi then achibva ati it's okay zvitori zvakaita sei zvakadaro chibva tati and then mamwe mafirst weeks aitofona achiti haufa video chibva ndamudza kuti ndiri kuarrange because munhu wevideo aida 200 handiti
saka ndaingoitawo imwe kuti kia kuti then mupese video ndichibva ndapedza naye kuti ndapedza naye ndakumufonera achibva ati ndikuya mangwana the following chi amafonera ndiana ndakafonera Boishona ndikuya chi mangwana then ndichibva ndaenda pavenue futi ndichibva ndabhuka kushutira video aitoda $100 but ndazomupa 8 iri muwindsor then ndichipedza kutobhuka zvese mukomana ndikutarukuya mangwana anakuya video shoot. Then ndichibva ndati kumukomana haufa unobatika then achibva ati andobatika mangwana then the same thing ndakuchimufonera achadairi phone ndakumufonera achadairi phone ndauti kumukomana sasadairi bo chibva ndangoti maybe semaselebrity pamwe anenge ari busy pamwe izvi zvatoenda kana kujoza then asina mandi because ndatozviramwawo plus mune video ndakatoti zvandakuita ndakangoonawo video randodoshuta ndoita ndongoshuta maizi ndandasanisa ndatoshuta hamwe mari iri kundorwadza mufungi zvisine ndabva ndangoti bo handiti zvese zvapera then ndakareceiva call kubva kune mahomies angu ekwamutare zvakanzi kwamujoma chii chiri kuitika ndati kohindawa chii zvese bohani anzi ngoma redu riri paneshi makatengesa ngoma here ndakataiwa tingatengesa ngoma riri paep ngoma rakabuda zvinoita here zvizvo zvakanzi chibaba kana musina dhata tengei dhata munocheka ndikucheka chandikutoona mukomana arimo mukabhuthi kaikaya kakatonzi sorry title the same. Okay, chorus the same. So let us jump to the songs, right? And so we start with the one you are claiming with this one. Shona. Wooden for the original G. Pamwe pacho misodzi inoerera sendapindwa nechando ndichidedera handinoziva kundaiwe ndakaperera chisina muksi ndiwo wakapromisa wakaisa kupiko kafyucha kedu kaya tine vana 4 firstborn ari muku lastborn ari flow ndiregero baby I know I was wrong chaikwanisa zviri pamoyo pangu ndaikuratidza inini kutora feya ndinobaika kuzagara newe kuri kutondirwadza ini